Ini hangu ndinoda kureurura kuroya kwandakaita umwe malaicha ndichamuti Fungai but not real name. Fungai ndakamupa diesel generator re 60,000 rands, motorbike brand new ye 20,000 rands plus masofa and TV iye akandichaja 20,000 rands pazvese plus akati ndofanira kutenga 100 litres dzediesel. Zvese ndakaita ndikawana 4 zvigubhu zvima 25 litres kuEngine Garage, Kraaifontein. Generator rainge riri rekupurazi kwemunhu akanditumira mari ndikamutengera kuCape Town Generators. Zvinhu izvi hazvina kusvika, akabva andiblocker akachinja pekugara. Ndakamuyanika paZimbabweans in Kraaifontein ndikaenda nemaXhosa kunopihwa zvinhu zvangu nemari but hapana chakabuda. Vakazama kumunongedzera nepfuti but mari akabuditsa only 8000 rands. Zvikanzi ndotengesa truck within one month ndounza mari yese. Ini ndakabvuma but maXhosa vakati bata truck nemapapers utengese uriwo sezvo munhu uyu riri tsotsi hatizomuwani. 8000 rands yakatorwa plus truck UD40 nemapapers acho. Following day ndakasvikirwa nemapurisa netracking company yetruck raripotwa as hijacked at gunpoint. 20,000 rands stolen. I was arrested and I was charged with hijacking, armed robbery and possession and assault. Munhu akatozvicheka cheka nebanga ndokuenda kumapurisa. Bail was denied because of my papers. 3 months ndirimo mujeri until madam vazofamba fambawo kunobvunzira and I resumed another bail application and it was granted and released. Ndakazodzokera kuya kwanga kwambofamba madhamu kune n'anga yavakanga vashandisa kuti ndibude. Ndikanonzi tsvaga paanogara unokore ivhu repo ndikaita izvozvo. Now Fungai uri kundinetsa uchienda kumafriends angu kuFacebook uchikumbira kwandinogara kuti titaurirane. Hongu ndinozviziva kuti tsoka dzako dziri kupisa haugone kana kufamba uye usiku iwe nemukadzi muri kurohwa nezveusiku. Ndiri kuziva kuti unoda kudzosa mari yangu plus kundiripa but munhu wezvinhu ndakamuudza chokwadi akanzwisisa. Chandinoda kwauri ndechekuti ufe mumarwadzo sezvawakandiita kusafisa mhuri yangu iwe wandibira. Fungai kana wada zvekutaura neni enda kuZimbabwe unodzoka nezvinhu zvangu. Mari yako handiide ifa hako shamwari.